Makadi vana va Mwari. Amen. Makadi vana va Mwari. Amen. Toda kutenda nenyasha dzataitirwa naMwari kuti tisangane pamusangano wamatumba uno manheru. Saka handisi kunyatso kuonai, ini ndiri mulight, imi muri mukarima. Saka nditorelaya nesound than sight, handiti? Saka ndoda kuti ndinzwe kuti ndiri kutaura nemi, nokuti handioni kuti ndiri kutaura nemi. Dari masikati zviri nani, ndaikuonai muchibvuma kuti shuwa tiri kunzwanana. Saka ndinogona kungokunzwai chete than kuonai, handiti ka? Tombotanga tataura maground rules angu mashoma zvikuru. Chokutanga, ina handipfuuri papoint kusvika ndaziva kuti vanhu vanzwa. Amen. Amen. Saka kunzwa kwacho ndikawa amen ndo zvati zvaita izvi topfuura. Tikasainzwa toramba tiripo. Amen. Amen. Pakadi apa. Imwe ground rule ndeyekuti handidi kuti uve stranger nemunhu waugere pedo naye. Ndoswanza kutaura nyaya yomubhazi, ndofunga tose tinokwira mabhazi. Gwendo runonetsa kana wakagara nomunhu pabhenji paya paya. Normally mubhazi muna mastrangers, unongokwirawo wogara pasiti nomunhu wausingazivi. Unoda kuzama kumutarisa asi haudizve kumutarisa. Munhu yakatarisa panze ndo paunomutarisa so. Akakutarisa akaona kuti matarisana unoita sotonga asina kumutarisa pane zvaunga uchitarisa panze. Zvinonetsa zvokuti hausununguki. Saka ndoda kuti nguva ino timbotarisana, ndirika tizopinda munyaya zvakanaka takuzivana. Turn to your neighbor. Tarisana neneighbor yako munyatsoonana, handirika? Turn to your neighbor. Matarisana neneighbor ka? Chipa neighbor yako FM African handshake. Chitaura naye uti neighbor. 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 Zvakanaka kuva pano. Tanyatso nzwanana, handitika? Saka zvokucheukirana achitarisana zviya zvapera. Ngari chigara mubhazi zvakanaka, watenga mabhanana paneighbor wako, handitika? Takugona kumutsana mwakavata. Nguva yangu panapa iri kuti 7 o'clock to 8:30. Hatifaniri kuvata before this time. Amen. Pabepa apa. Saka kana hama yako ikavata, wane right yokuimutsa kuti ai wakamuka, handitika? Tinzwe nyaya iri pamberi pedu. Panguva yamanheru anhasi tichagara zvikuru kutsamba yazvakazarurwa. Zvakazarurwa ibhuku yandinofarira. Vangana vanofarira bhuku yazvakazarurwa? Nemhaka yemuchiifarira, pananga amanya here kunombera ari padhuze? Andudze nemhaka yachifarira the book of Revelation. Munoifarira nei? Vamanuwa? Inoratidza kukurira kwerwendo rwechikristu. Vamanuwa vari kuti inoratidza kukurira, amen, kwerwendo rwechikristu. Vamwe vanoifarira nemhaka yei? Ndinoifarira nekuda kwokuti inotidzidzisa kuri kubva nyika kwari kuenda uye nezvichaitika pakupedzisira taponeswa. Amen. Inotibatira zvokupedzisira, handirika? Dai ari manewspaper rainzi latest nderipi? Manewspaper ose anobetsera. Ende vanoziva zvokuverenga manewspaper vanoti hapana news dzasakara. News inews. But zvinozosiyanisa bepa rezuva ranhasi nerakare hezvi. Kana zvikanzi kune musangano pahoro yapaNorton unofanira kuitwa musi wa9 December 2010. Ibepa ranyorai ra 1980 roti pane musangano unoitwa pahoro yeNorton nenguva dza9 musi wa24 August. Iwo oenda kuhoro waverenga newspaper ra 1980 unowana pana vanhu here?
Ko kana ukaenda musi wa December uya pawaverenga newspaper ranhasi unovawana here handidika. But toti wawanawo munewspaper rakare mune recipe yokubika mascones yakaexpire here. Menzi ndo rinoti handimbodi zvokubika mascones nerecipe yenewspaper rakare. Recipe yamascones irecipe yamascones haexpire nenguva. Amen. Saka kana takatarisa bhuku raRevelation riri kutipa mafinal events, tiripo here vanhu vaMwari, kuti taapapi tagutswa namarecipe emuna mapisarema, tadla marecipe emuna Genesis, tasimbiswa totarisa Revelation toziva kuti taapapi pawacho yenguva. Mubhuku yaRevelation pane vanhu vanonzi nebhuku yaRevelation they are blessed. Amen. They are blessed. And bhuku raRevelation rinoomera newedhi rokuti blessed, rinoblessa vashoma vashomasa vanonzi they are blessed nebhuku yaRevelation. In fact bhuku yaRevelation riri kutiyo panguva dzokupedzisira sedzinoidzi ava vanhu ava ndo vakakodzera kunzi vanzi vakaropafadzwa. Vangani vanoda kuropafadzwa? Amen. Ndiri kuona maoko akawanda ari kuti tinoda kuropafadzwa. Ropafadzo inofanira kuenderana nenguva yauri kuti ive ropafadzo. Mwana wako tiwakutengera mota iko zvino gore ra 2010 wokuigira Zefa 1952 model. Ungadana shamwari here kuzoona mota, but haizi mota here yaita yakare ka. Ndati ropafadzo kuti ive ropafadzo inofanira kufambirana nei nenguva yacho. Mufana uyo wakaroora kwenyu akukupai majasi wauya nerivo nebhoom nebhachi rine vhendi inosvika kuno kumusanawo, woti ndo mabhachi ababa. Zvinofamba herezvo? Unotoda navatete vacho ndamutaura nomufanawo ini zvokudheregwa inandi zvatisiyane nenguva yacho. But kana takatsika muna Revelation ikatendeka kuti uyu ndiye wakaropafadzwa, we feel good nemhaka yei nokuti waropafadzwa nebhuku yaRevelation, wakaropafadzwa zvinoindirana nenguva. Saka munhu iye ane kodzero yokufamba pana vamwe achiti I am what? Blessed. Toda kumbotsvaga panguva manheru ano the blessed in Revelation, vakaropafadzwa mubhuku raani razvakazarurwa. Ndoda kuti nokuti ukasaziva kuti wakaropafadzwa ka unokwanisa kupozerwa navamwe vanoti vakaropafadzwa ivo vasina. Iye ane ropafadzo ya1922 ione yazvino iye otokudza kuti makatukwa imi usingazivi kuti wakatoropafadzwa. Zvoitika izvozvo. Sada kumbokwalifya kuti panguva inoi ndivanani vanonzi nebhuku yaRevelation they are blessed. Kana tikaona kuti hatina kuropafadzwa ine Revelation way, tichanamata kuna Mwari kuti Mwarika ini ndaneta namaropafadzo akare, ndodawo ropafadzo yenguva ino tigone kuropafadzika zviri nani. Revelation chapter 1, the first group yavari blessed mubhuku yaRevelation chapter 1 yaRevelation verse ya 3. Verse ya 3. Wakaropafadzwa uyo unorava. Wakaropafadzwa uyo unodi? Unorava. Navanonzwa mashoko ekuprofita. Navanonzwa mashoko ekuprofita. Vachichengeta zvakanyorwa mubhuku iyi. Nokuti nguva yava pedo. First group
yevanhu vari kunzi narevelation vakaropafadzwa ndivanoita seisangano vanoverenga. Munotona taakutotavira taakutobvisa dzimwe ngarakaita dzavarume. Bhaibheri riri kuti aiwaka vakaropafadzwa panguva inoi ndevanoverenga. Vanoverengei zvakanyorwa mubhuku ipi nhai ikai. Dai bhuku yasiya zvakangodaro paisumuka varume vaiti vakaklema blessing munonyarara. Anokuudza kuti I studied anthropology paHarvard. Dai bhaibheri risina kuqualifya chinoverengwa chacho. Paisumuka vaiti ndakaita ongology paStellenbosch. Posumuka vakuti I am a CA, ndiri chartered accountant, ndakapedza maarticles. But bhaibheri riri kuti in a revelation way ivavo vose vakadzidza. But bhaibheri pana revelation harisi kuvapa right yokuti vanzi vakaropafadzwa. Muripo here vana vaMwari? Vanoziva alphabet but they are not blessed. Panguva yatiri blessed is he anoverenga. Amen. Tiri kubvisa varume vane ngarakata dzeng'ombe vanyaradza vanhu mumachechi board. Vasumuka pazvirayiro vachipa matestimony vamwe vonyarara kuzi ndoda kutenda Mwari. Tanga dzakwidza tirausu ng'ombe dzakabereka. Aiwa iropafadzo yaDeuteronomy ndo yaiva ropafadzo by then. But nguva yatiri blessed is he that readeth. Amen. Munhu une ng'ombe 90 vhesi dzaanoziva nomusoro impiri. Murume mukuru une vana vanodana birth certificate zita rake. Matiyo 70 ma7 murume mukuru kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, kokodzai muchazarurirwa. Munguva ino wobva poenda kuna Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Mapisarema 23. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Dzotochinja tonika kuti ite sokuti haiziyo. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Aiwa kana dziri mbiri kana dziri nhatu ingani nai inhatu. Bhaibheri kuti vakaropafadzwa panguva yatiri kurarama varume vanoverenga vopowa simba rokuchengeta zvakanyorwa mubhuku. Amen. Nemhaka yebhaibheri richiti zvimwe zvose haiziropafadzwe kuverenga. Tiripo here vanhu vaMwari? According to Revelation hapana pakanyorwa kunzi blessed is he an HND accountants. Sorry. Ndati Zefa yaiva mota 1952 but iko zvino dendere nokandirira hanga but yakamboitavo mbiri. Nguva yatiri ino vasikana haiziyo kutsvaga mukomana akaverenga uchiti is blessed. Because bhuku dzose dzikaverengwa dzichinji chimiro chomunhu. Hakuna munhu wakambonzwa achiti ndakanga ndiri mbavha asi pandakaverenga geography ndakarega umbavha. Hamuna power mugeography to change your lifestyle. Hamuna. Ndosaka vana chiremba anopedza 7 years achistudy medicine apedza kudiagonize mapapu akavodzwa nefodya. Iye unobuda okurwa stethoscope worasha dust coat riya zibachi rake jena womona mudzanga kusvuta. Kubvira kuverenga kwose kandichange upenyu. Hakuchinji. So tombonzwa mupurisa wakaverenga akatofora akagraduata shinzwaba. Hauna kuwa maloya akarepa. But pane bhuku iyi ine simba kushandura upenyu. Blessed is he anoverenga.
Vana vaMwari nguva yekuverenga ino. Munhu anoverenga chero asina chaanacho according to Revelation ari blessed. Anopuhwa imwe zivo inodarika vazivi venyika ino. Paiva naprofesa zvanzi waifamba naassistant wake chimufana chachangoregavo chikoro zvikanzi chiuya ndiwo unoita kundiverengera zvandei nchida kuti zviverengwe kwete zvomubhuku. Saka ndimbudzidzo ingani woverenga wondiudza nhamba chingorongedza patafura pandinofamba ndionenge uneni. Ndobva vafamba vaenda kune imwe research trip yavakaenda naprofesa. Saka vaigara mutendi. Saka vari mutendi muya vakarara mutendi. Pakati pousiku profesa ndokupepuka. Vatarisa kudenga. Mfana muka. Mfano yandobva amuka. Zvikazita profesa unoziva nyeredzere mfana. Kanza ndidzizivi zvikanzi una kudzidza mfana. Iyo ndiyo inonzi Mars. Iyo ina Andromeda Nebula. Iyo inonzi Proxima Centauri. Unoiziva mfana? Kanza handizivi zvangu. Ndobva vakapaumba zvikanzi naye profesa nomfana munoziva here kuti tabigwa tende? Because kana mogona kuverenga nyeredzi tende hapachina. Kuziva zvose wotadza kuziva kuti pamusoro hapachina rufu hazvibetseri. Hazvibetseri. Dzidzo yose isina wisdom inobva kuna Jesu imba isina kupfurigwa. Vakaropafadzwa vanoverenga. Unoziva here kuti zvino pane nhengo dzekwaya dzisina Bhaibheri munguva ino dzakatopasa paHope Channel kurekodha paya. Uniform unayo from toe to head, no Bhaibheri. Unoziva here kuna varume vakuru vanorarama nechiGidheoni chibhaibheri cheblue chiya chakapiwa kuchikoro kudhara. Murume mukuru una maencyclopedia ekuchikoro namabhuku anohlisa eaccounts nemarketing, but haana Bhaibheri. Bhaibheri rake ukaritaridzwa rinowisa urombo. Genesis haichipo, Exodus ndo ichipo, Hebrew haipo, harindirani naye. But ukamusumudza pano kuti ataure nhoroondo yeropafadzo nonyarara mose. Ndatinoziva kuti pana vasikana vakagadzira musoro pano nemari inodhura kudarika price yeBhaibheri pano. Ende kana achimba nyaya yake ndakudenga nonga katotarira kumabvazuva kwacho kunouya naJesu, unoda kutopinda denga zvenharo chaizvo. Unoziva vari kuvarume vakuru mulibrary muna mabhuku anopiwa mahara mutauni muya emachechi anopa mahara. Ndo bhuku yomurume. Bhuku raanaro ihipi yamapepa epingi neyelo. World Cup unoziva navari pabench. But ukamubvunza izvezvi kuti ndiverengere vadzidzi vaJesu dzinonjemera panapa naekera pana Johani, asi ndiye mudlisi wechirayiro kuchechi. Ndati pana namai vakakohwa nzungu dzinohlisa asi havana imbhuku, havana Bhaibheri, havana. Ndakambogwadzwa mwoyo mukuru akota nyaya iri muBhaibheri. Kwai vakuru vakare vakati chipavhurire uchakodzwa.
unotoona sokuti nyaya iri mubhaibheri itsumo, unotovhiringa kuti vakuru vakare here kana ibhaibheri. Unoziva ariko majaya namaselfoni anotyisa, but ukatarira bhaibheri rake unohwa burumbu. Wakaropafadzwa unoverenga. Hallelujah. Ini ndinoida ropafadzo yaRevelation ini. Second group of the blessed. Famba neni shamwari. Revelation chapter 14 verse 18. Verse 18. Yes. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino, hongu ndizvo zvinotaura mweya, kuti vazorora pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Second group inohlisai. Toda kuti uverenge uchiita makoma, uya pano mufana, uya pano utagwire sore kuti iwa vakaropafadzwa tanga vakaropa. Ipapo ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora uti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa. Mira, ndo vhesi yoga inoinzanisa rufu neblessing. Machemera avanhu vose parufu vanoti Mwari watidira mvura. Revelation yochinja nyaya yoti nyora uti kubva zvino vakaropafadzwa vanofa. Yandivhiringa musoro. Zvino paprayer band panombonzi vanhu namatai 1-1 paya, musateerera munamati yavanhu, but kana uchingofambavo uchipfuura uchiinda kunzvimbo yako iri kure, vamwe vototanga kunamata, unongohwavo. Vanhu vose vanotenda Mwari nechipo chovupenyu. Akutendai. Revelation yeyo yaramba zvikanzi vakaropafadzwa vazi vapenyu ndavanofa. Unoziva ukaona munhu aropafadzwa nerevelation weka uri right. Kona iwe revelation unotaurirei kuti wakaropafadzwa unofa? And rikatimbomira ipapo, arina kunzi zvanzi vanofa vanofira munani? Munashe. Pana vana baba vakawanda nanamai vakawanda vandinohwa vanoshuva kufa. Vakushuve sacho vanoti kana kwandiwira ndoda hangu handidi kufira pano. Munoona vasikana, ndasvika ini pamaavenue pakadhimitwa Mighty. Anyatsoona kuti akugwara hako asikana pati akana isu tichagwara voti kagwara magwarewa parufu gwacho vavigwa more tight. Nozanda namata kuna Mwari kuti Mwarika ndoda kuvigwa saizvozvi. Ndasvika muchipatara, dhokota wacho vanga vari vatatu, umwe akamanya akadai, umwe akamanya akadai, pane vusimbi novutambo hwakati tare. Imi mumhanzi unoririra pasi. Ndakambogwara but zvandavona uko kana kubereka kwakanaka vasikana, kubereka kwakanaka. Kwakaiswazve kumaavenyu navana. Vana vaMwari, bhuku haisi kuti wakaropafadzwa unofira kumaavenyu. Amen. Aiwa. Bhuku iri kuti vakaropafadzwa vanofa vanofira munashe. Amen.
choroka uibwa nomugodhi uchichera tsime kwete rokumba kwenyu rokutsvaga mari yekutenga matenisi. Iwo uchitenda kuna Jesu une tariro kudarika wafa ari mundege yemasi. Ndati chorokavigwa wakaiswa mubwanyanza, vakakutenderedza vakakurola norupasa gwenhokwe, vosunga namakavi kumakumbo napadumbu nomusoro, voita kukungurusira mubwiro, wovigwa navarume 3, vazukuru 2 noumwe voshamwari yomuzukuru. Vongokuviga mukashalo grave nokuti vacherivo havana chavadla, vane zhara, vongoti fombo fombo, vongosiya vaisa zidanda kumberi rinotaridza kuno musoro. Une tariro, une tariro kudarika avigwa nebhokisi regoridhe asina Jesu. Amen. Revelation iri kuqualifya vanofanira kumira panguva dzino vachiti I am blessed. Usina policy mhai yokuvigwa, usina funeral policy, Jesu unayo. Vakaropafadzwa vanofa asi vachifira munani naye munashe. Nemhaka yei vapenyu vasina kuropafadzwa kudarika vanofa? Kana uchiri mupenyu ichiri riski kuna Jesu, mupo. Kana uchiri mupenyu chero kaimba mukwaya sei, Jesu nenga achingopukuta mavoko kuti waimba bati meno mangwana. Hauna kuziva kararama wachipinda chechi but wofa wokumbira muchaiwa. Ndipevo yogati zvonzi togoiwanepi kuno kwamurewo, zvonzi komuchaiwa erita. Saka Bhaibheri chiti vakaropafadzwa vanodinai, vanofa. Shona inoti uswa bwenyati ndo bwiri mudumbu, huri pamuromo inofanani nai nabwo. Kana uchiri mupenyu nenga risati raziva magumo, but kana ukafa uri muna Jesu, Satani hachina chansi, imhodzi yavimbikwa, ready for that get up morning. Vakafa vose vachitenda, tine tariro kudarika vapenyu vanotenda. Amen. Amen. Chinokuhlisa kuti ufe asisati zvagadzirisa mwana Jesu. Unoziva zvivi zvose zvinokwedera pamunhu kana akuda kufa, woti danira vasingadaidzwi, woti tuma kusina maadresi, kuna adresi inoonekwa pazvikwangwani zvakarohwa pamuti zvakanzi muprofita webhinga. Dambudziko kuhla kufa. Bhaibheri kuti blessed, amen. Unoti rufu ngaguuye because chero ndafaka kufimbika. Kufimbika. Unoziva tsoro yeupenyuka, chinjeye chako ndechawadla patsoro, amen. Zvichimo muground hazvisi zvako. Ndiri kuona Mwari naSatani vachitamba tsoroso, vachiti erito wamona nganga wotogwa woiswa kusaidi, zvonzi zvafimbikwa. Ndati vhoko avhokadho raturunugwa namai mumuti ranaka, rine tariro yokudliwa nababa dzani richiri mumuti. Zvikomana zvechikoro zvinorikusha zvikaenda naro. Wafa afira muna Kristu, ifuma yaMwari, nokuti hazvirambi zvakadaro. Bhuku inoti nezuva iroro wamandaityarira kana wamandayarira, vakafa munashe vachamuka, vatinoviga mumakuva vachitenda. Aizi losi yedenga ibhengi raMwari, pane zuva riri kuuya suni ravachamera sebgowa, vachidadira guva, vobvunza guva, naiwe guva kukunda kuripi, naiwe rufu rumborera kuripi, vamirira kudhunga makore, ready for that great get up morning. Mwari ngaavongwe. Amen. Amen. Unafunga kuti kufa weakness?
Blessed are they. Amen. Amen. Vanofira muna wani. Munash. Verenga mapisari mashamwari. No. Mapisari ma 116. Famba. Verse ya 15. Verse ya 15. Chinu chinokosha pamberi pa Jehova. Ndirwo rufu rwavatsvene vake. Amen. Loza ndapenga gamba. Iwa tisata kuwisisa. Tisata kuwisisa. Uchakasimba uri muno ameno kaenda John. Tisati takuwisisa. Asi kana afa riri gamba. Hallelujah. Blessed is he, blessed is she. Verenga umwe akaropafadzwa famba. Zvakazarurwa. Zvakazarurwa, third blessing. 16 verse ya 15. 16 verse ya 15. Tarira ndinouya sembavha. Wakaropafadzwa unorinda. Amen. Unochengeta nguo dzake. Amen. Kuti arege kufamba asina kupfeka. Yes. Vavone nyadzi dzake. Amen. Another group yavakaropafadzwa ndevanodini hai? Vanorinda. Nokuti Kristu unouya sei nai? Sembavha. Kurinda kunonetsa pana Jesu. Nokuti zvimwe zvaanoita Jesu muupenyu unodhileya. Kaverenga 11 ya John inondikahlamadza. Bhaibheri rinoti Lazaro wakafa. Jesu akauya after 4 days. Kuti zvidi. Bhuku zveyoti for Bethany kwakuna Jesu is 2 miles away from Jerusalem. Bethany kwakuna na Lazaro. 2 miles than kwakuna Jesu. Iyo waita 4 days. Ukaita medzi dzacho distance, speed equals distance over time. Kuti distance 2 miles time 4 days 24 by 4. Una kuti speed ya Jesu kuti asvike panhamo kunozviitirei. Bhuku yoti wakaropafadzwa unorinda. Amen. Zvingoitiki chopu. Kuti ukangodai zvitodai ukangodai zvitodai, aiwa Jesu unoda kurinda. Unopinda 35 pasina kupfimba 35. Nyengo. Vakaropafadzwa vanorinda. Amen. Hazvingotangi pakurindira Jesu. Zvinotanga pakurindira kuti Mwari wangu uchazviita. Those that wait upon the Lord, amen, shall renew their what? Their strength. They shall mount as eagles. Vakaropafadzwa vanorinda. Kuti chero zvikadaro ndakarindira Jesu wangu. Job unoti ndinomuziva kuti mudzikinuri wangu muinai mupenyu. Nerimwe zuva achasimuka. Nyika vakomana navasikana inotsvaga vanomira kuti Mwari ndibetserei ndidzidze to say no to the good, so that I will say yes to the best. Pakauya mapenzi maviri achida kukuroora, usatsvaga riri nani ese ari mapenzi. Hapana benzi riri nani. Mirira kuna Jehovha. Kana zvaramba mira, iye unouya kana muchato. Auzi kuti chachata muchato negwayani. Uri mubhuku ya Revelation. Wait upon the Lord. Watch for his deliverance. Kungonzwa musana kuriraso kuzvitombo. Vanotenda vanomira kuti ngaugadze ngauvhunike. Musoro ngautema, thrice ngaitetene. Ndinomira pana Jesu. Kana Jesu asina kurapa achishandisa kwariston kwa mprofita uyu, unoshandisa zvibwe wabvepi? Wazviwanepi? Jesu ana kufamba negonyeti rekwari, ana kufamba nemvura yanga iri mumabhauza. Jesu wanga ari ziburuburu rinogara mubhotoro. He is a risen savior. Amen. Wait upon the Lord, mai. No musoro uyoyo, mirai pana Jehovah. Kwa munokira irufu imi. Ingawani vana Lazaro vakatomuswa, vakafazve. Unomuona Lazaro ku old people's home.
variko kova nadhokasi vakamutswa vachiko. Iwe ndiwo chigara matombo matanda anobora inda uchinyengerwa nomunhu iwe kuti ukapuwa zvitombo haufiwe. Mirira kuna Jehovha. Mwari ndi Mwari uchiwa musoro kana usingamuwi. Mwari ndi Mwari. Wait upon the Lord. Wawana mukomana kana musikana. Mwari ndi Mwari. Wait upon the Lord. Chikafu chiripo chisipo. Mwari ndi Mwari. Wait upon the Lord. Amen. Dakuqualifya Mwari kuti kana kadai hasi kundonyora mazama nezuva racho tichipukutira mavoko dziri muclassroom. Tingagozvidi kana zvaramba zveNC mfana, zvaramba zvecape of knowledge, zvaramba ka verenga Revelation ka ino tichapfeka zviremba kine crown of life isingadliwi nechitema machira inopuwa vanomirira kupanduswa chechi kuti undopfuura novutsotsi pabhodha uchitsvaka madhiresi ekotoni nokuti wasekwa pachechi kunzi une dhiresi rimwe sefulegi woita mabhachi okuirikidza kuti unzvenge juti rezimura. Vanomirira Jehovha ane dhiresi rimwe. There is hope. Tosaka bhuku ichiti utsaka zvonzi ndivanani vapa shoko rodungudza roti vapi zvonzi vakapfeka nguvo chena. There is a robe of righteousness ichapfekwa navatsvene. Usina kumbonanzvisa tupisi pamuviri wako, usina kumbonanzvisa sutu pamuviri wako, but if you are faithful watching for that great day uchapfekedzwa the robe of righteousness inopenya. Kupanduswa nepizza nekota chicken namabura komoisireko chirungu pachisingadi amuzoti machips mabura imbambaira bvunza maingredients epizza ubudziwe kuti manhanga akachekwa-chekwa nehanyanisi nemhiripiri Mexican flavor. Botora upfu hwegorosi ndo bhesi yacho chinonzi chingwa chi. Voisa moto vonyunyurudza. Voisa muzibhokisi riya rakagadzirwa muti yakagaiwa mapepa. Nona akaribata zeke riya ungati wakabata ndiro pa welcome table. Pakana bhaibheri hadzina asi dzinotenga zimega kumega evangelism kana kuitinesera munhu wani but dzine zimega ziyekirari denga rinohwa urombo munhu achiti kota chicken namachips chinonzi chicken ihuku kana iri hono inonzi gukurume hadzi inonzi sheche huku. Ndinorambira munhu Mwari kunyengwa nomufana unohla Mwari kwanzi ndo wamazundi kono dziri pano dzatononokekwa kakati dzindodavidza fonika yomunhu usinganamati kuti dziudziwe masweet nothing because wakadla mbambaira dzokadla gukurume kota chicken ihuku yakachekwa napakati ndokuchekwazvo kufuraiwa kwayo so chinonzi mafuta mamwe anobva munzungu inzungu dzakasviniwa muto wenzungu dzinorimwa nambuya wamuchigere kugokwe
namadhongi, Mary naDick nomudhara une makota gambutsu. Tiri manzu ndokusvina nzungu dziya kunonzi kufraya kana kubhoila kwacho kuvhaidza. Huni dzomupani dzinozvigona, magetsi anozvigona. Those that wait upon the Lord, amen. Vakaropafadzwa vanomirira. Amen. Vanomirira. Amen. Kuti chero zvichita sokuti zvakanaka kana zvisina Jesu. No. Bhaibheri rinoti mazuva kupedzisira Mwari wavo richava dumbu ravo. Variko vana mai vari pano vanogeja vakuwasha nedumbu. Havabvunzi fungwa, havabvunzi bhuku. Bhuku inotoramba kuti mwana awanikwe nomunhu wakadai, bhuku yaramba. But havabvunzi bhuku, vanobvunza dumbu. Dumbu rikati auya nemota ina maziso semhashu, dumbu rikabvuma zvotoita. Ende taipi dzavazukuru vanozobudapo ndo vanokonesa mai kuuya kuchechi kana vashanyirwa. Ita zvinhu zvako muna Jesu. Kana zvichiita ngazviite muna Jesu, kana zvichiramba ngazvirambe muna Jesu. Habhakuku anoti kunyange ng'ombe dzikashayikwa mudanga, makwai akashayikwa muchirugu, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Mwari woruponeso rwangu. Wait upon the Lord. Kana zvaita, kana zvaramba, Mwari has benzi, has something better. Zviri nani kuva mugomba remoto seshamwari dzaDhanieri dzia. Zviri nani to be in the furnace with Jesus than to be out of it with Nebuchadnezzar. Vafana vanga vane maoption maviri kupinda mumoto than kusara panze. Vakasara panze vaidi vachingova naro Nebuchadnezzar namandebvaro hiri angu long live rakazofa futi. But vakati it's a better option. Zviri nani tipinde mumoto naJesu. Jesus is still living. He is still living. Tinavo vakomana kumusha. Blessed are those. Famba shamwari tipedze nyaya. Zvikanzi blessed. Revelation chapter 22 verse 14. Not 20. No power. 20 verse 6. Yes. 20 verse 6. Munhu unomugove pakumuka kwokutanga wakaropafadzwa mutsvene rufu rwechipiri harune simba pamusoro paivava. Ati maona kuti wakaropafadzwa uchamuka kokudinai kwekutanga. Yes, pane maresurrection maviri. Andiri Jesu paanobuya uchamutsa vatsveneka. Andirika vakaipa vofa, vanga vakafa vakaipa voramba varipo, vatsvene vomera sebwowa voinda, vapenyu voinda zvenayo mumakore. Tondogara 1000 years kudenga. Jesu ozodzoka. Tiripo here vanhu vaMwari? Vaya vanenge vakaipa vaya vomutsirwa mukuparadza. Ndo second resurrection. Bhuku ndobva yati vakaropafadzwa vanopinda mu first resurrection. Hallelujah. Amen. Hallelujah vanhu vaMwari. Azvinetsi. Let me give you a clue. Ukavona, because kana wafa wavataka, ukavona paunozoti pepo, sambozvinetsa kuti uvhunze kuti tiri papi, pa secondary kana pa first. Sambozvinetsa nokuti Mwari sumudza ruoko kuti Mwari ndokumbirawo kuti muritaura ayo chingocheka surrounding sidzako so hati takavigwa makuva paGlen norapa nokufiyo nepambudzi apa. Unongofamba zvako mu graveyard muya kuti uone, ukaona mamwe makuva ava empty ziva kuti vakatoenda. Wotoziva kuti pangu ndipapa. But ukamuka so ukaona vamwe vachipo achakavhagwa so yozati sharp tapinda. Amen. Tapinda. Ndo blessed iye. Amen. Uya waivunganidza masofa nemota asingadi Mwari. Paakafaka masofa ndi anokwevewa paZesu.
pawaiti munhu apinda asina kuguma shoka sapabhodha riya rinosevewa makumbo mvura ndo atinokweva mawa nestiroko nanabamunini vama musingabikiri nethimu yenyu yekungoti mawana tadla semavhuna mugoti ndo vanenge votodirecta operation dzokubikwa manje votodlirapo pasofa risina micheka waenda usina Jesu mari irimo mubhengi aimutsi munhu ng'ombe dzawaita yaimorengarakata ng'ombe nothing for chegumi vana babu nindo pavanenge voti hazvinetsi vana vangatamburi chikafu munhu anga neng'ombe dzake ngaiwe imwe navatete vaya vaita ndiri kuavona pamba vanoti handili chimwe chinhu kuzhe kwechiropa vakadya chiropa chemwe ng'ombe chikapera ngaiwe imwe chiropa chete ndo tageti yavo chiropa chete ndo tageti yavo usarega zvinhu zvichikupinganidza ruponeso rwako iwe pane rumuko ruviriso chifamba shamwari tipedze nyaya matinakigwa igore recelebration karino amen tinofara amen hallelujah toda kucelebrate the blessings of revelation no Zvakazarurwa 22 verse ya 14 the last blessed famba vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu vapinde napamasuo eguta haleluya elda amen kuinda bhaibheri richitaura nyaya yamasuo kuti ngapinda nepi amen kunze kwamasuo inda bhaibheri richitaura the obvious pane zvarinoreva amen woti vakomana vuyai munhu wanoka iwoti kamini napasuo unoti ungapinda nepi bhaibheri kuti vakaropafadzwa vanodini elda vanosuka chinosukwa ndechasviba amen amupo vana vaMwari chinosukwa ndecharirai ndechasvibaka ungasuka chisina kusviba denga vana vaMwari rakazara vatadzi vakaregerekwaka vakasvibisa nguvo vakaenda kuwasheni amupo vana vaMwari kusvibisa itsika yavanhu kuwacha itsika yobuchenjeri amuri kundiwaire vana vaMwari zvikanzi panguva ino yatiri vasikana vanonzi they are blessed ndevanotora washeni yavo voenda nayo kudziva kundosuka muri kundiwaire vana vaMwari muri kundiwaire vana vaMwari munoziva kuti panguva yatiri kurarama variko vanhu vanoti dai Jesu aiuya pano ane bhavhu reropa raidzokera ropa rakazara mubhavhu pasina wauya kuzosuka nguo vanhu havadi kunzi vatadzi ivo vari vatadzi ukavhunza watadza kuti chii chakaitika ukateerera nyaya yake haimupinzi pakuti wakatadza unozviburitsa munyaya chii chakaitika zvangoitika pastor ndezvekuti in fact ndadanana nomukomana this other guy takatongobva ku-youth meeting manheru kwataipractiza zveguest day ramayouth ndokubva innocently zvikanzi ende kumba kwangu I bought a new bed. I just want you to see the bed. Ndobva ndasvika pastor innocently ndakadosvika ndabata maBibles angu pastor ndokubva in fact ndasvika ndikadiko ndakasvika I remember ndakaona pana andi vacho ndobva ndakutobuda ndenda kumagrosa ndobva ndangopinda innocently pastor innocently ndobva ndapinda ndobva ndagara pachair pandaisigara takatongotaura I mean we talked a bit ndobva nditi come on wona kabed yandakatenga ndobva ndangoitarisa so pastor just look at it and say it's okay it's right but ndobva nditi iwe come on unoona bed se TV here I mean just come and feel the grit of it pastor ndobva I mean ndangouya pastor I press my elbow papa bed yacho
he went like this. Why? I mean, ungafeel a bed say elbow. Unorarisa gokoraro gaire pa bed. Just sit on it and feel the great. Basi ndangogara innocently. Even ndandobata ma Bibles angu ndobva ndomaisa pa chair pandandiri. Ndakangogara so innocently. Ndakagara. And he went on like this, come on, baby. Why? Just lie a bit. Just lie. Feel it, I mean, appreciate us later on. Pastor, I just, I remember, he popped up and said, this door racket is so far. And then he went on like this, let me lock it up. I mean, I going to mepo so, Pastor, I just lied there. I just lied there. Pastor, I just lied there. Murikuona chibere chichaita. Zvino Jesu dayavuya achiti ropa rangu riripo une right yekuregeregwa. Pane zvaita. Pane zvaita. Kubva kuyouth meeting ndokuya kumba ndokuzogara pambedha ndokuzarara pam ari innocent. Bible rikuti vakaropafadzwa vanosuka chi kuti usuke nguvo tanga waziva chandaita chivi zvose zvaitika izvongo usingazvioni. Sketi yako haina zipi zvese pawaipinda ndokutanga kupusa ione NC neHND kupusa kudaro kuputsa kudaro kuti kusaziva equation yechikiti negonzo zviri mudende rimwe kusaziva izvozvo iwe manje pamberi paJesu ari kuti Jesu hapana zvandakaita, I just went and this thing happened. Bible rikuti pamazuva ano vakaropafadzwa vanobvuma zvivi, muimbi wati ngatibvume zvinyangadzo kudza zita raJesu. Varume takatadza vakaropafadzwa ndevanotora nguvo dzavo dzakasvibiswa nomupombwe voenda padziva reropa voti Jesu ndakazviita, kwete kugara uchipomera mukadzi kwandaigodi mukadzi akaita 3 years ndaigodi mukadzi achipenga. Aiwa vakaropafadzwa vanosuka. Amen. Watch the comments. Watch the comments. Tinetsa nama stories. In fact, ndingati noona ndombo imagine so dai vana Abrahama vaimuswa. Haleluya. Unoza kumusha so vanosenga madhishi vana mai muripo here vachinda kugezero kundowacha pamwe vanenge vachimba guyo gwavo vachinda kundowacha. Umwe unowacha manapukeni ake ane svina yemwana hapana unotarira umwe. Umwe unowacha ovhorosi yake ina magirisi ababa hapana unotarira umwe. Pawasheni pano, pawasheni. Ndati muchachi muwasheni. Amen. Iwo unonetsa eldo wakamitisa iwo unambotarira mukadzi ukamuchiva. Tisukirai nguvo dzenyu makanyarara. Ndiri kuona ndakadungamidzana namudhara Abrahama. Amen. Iro dhara rakasenga bhavhu raro rezvivi renguvo dzakakanganiswaka. Hai ndo mudhara wakatora muhouse girl. Pamwe kuti wakanga apuwa namai iko kuterera mai kwadai kuya hapana zvimwe zvakamboudzwa namai kunzi gezai kumeso akaramba wozotenda mukadzi. Zviri maari tenge tichiimba dhara riri mberi Abrahama riri mberi tichiimba ndouya kumuchinjiko rakasenga bhavhu raro bhavhu. Aiwa Moses akasenga vorake hati ndi wakarova munhu akafutsira musheche izemedharaka dzakabata bhaketi radzo. Amen. Tichinda kudziva ndouya kumchi. Solomon unenge ane yakevo nyaya dzakaisa washeni yadzo mumabhero yaSolomoni yakavona yakaoma. Vakadzi 999. Iye munhu achigara akati gwisima pake meeting nesmolhouse imwe kana kuparidzwa nyaya dzotsumwaira tichiimba tichiindaka ndouya
mukoma David shamwari yamudhara. Amen. Dzine yadzo yauyuriya nomukadzi wake dzakasenga bhavhu radzo kuchiimbwa ndouya Pauro achanzi Sauro upofu no dzine chibhegi chiya sechamadhumeni chichonzi chiportfolio chiya china matsamba okuuraya vatsvene dzoda kundomakandira mumvura kwaya ndichazviiti. Jesu noti uya nawo tikusuke mufanani. Tinaye mukoma Pauro tichiinda pakundogezaka. Unafunga tiri toga madzimai anenge asipo tichiimba tena ichibva soprano inenge ichibva kuna Sisira Habika the harlot. Indapa pana Matioka wakatofekitiwa ini mugenealogy ya Jesu ndimbuya va Jesu but dzokera sure tichiimba ndouya kuchichi ndikauzi riri pano rarakabi chitaiti chakamona Mwari vachiti huya zvinoperera pamuchinjikwa. Amen. We were called to be fishers of men, not cleaners of fish. Tichimba so. Ulavunga ndoga vanenge varipo. Ko Maria uchamuzivi. Tingapedza nguva zvo. Hauchamuzivi Maria. Ko Manasa uchamuzivi shasha yaburoi. Kwakabatana mazango nezvipuna nezvindendere nezvikwambo. Unenge aripo. Togara zvedu pagwizi kunoerera gwero para Jesu tichisuka. Amen. Tichisuka nguvo tega vhesi takwirei uya pano elda kwanzi kana tadero tasuka nguvo topinda nepi Noah Verse 14. Vanosuka nguo dzavo vakaropafadzwa kuti vave nesimba rokuuya kumuti woupenyu vapinde napamasuo eguto. Tega masuo acho tagwirei tega uwe 21:11 iwa masuo anorepwa. Muimbi wa South Africa unoti kwai Satan unojamba mafenzi. Amen. Kwai Satan unojamba achiridai isu kana topinda kudenga tijambi mafenzi tinopinda namasuo. Amen. Nowa suo racho 21:11. Yes. Rinokubwinya kwaMwari nechiedza chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo. Yes. Sebwe rejaspisi rinoonekera sekristaro rakanga rino rusvingo rukuru rurefu rakanga rina masuo ane 12 navatumwa vane 12 vamasuo. Mazita akanyorwa pamusoro pawo ari mazita amarudzi ane 12 avana vaIsraeri. Kumabvazuva kwakanga kuna masuo matatu, kumusoro kwaka masuo matatu, zasi masuo matatu. Multiply 3 by 4 12. Iguta reJerusarema. Amen. Basanzi vakaropafadzwa vachapinda namasuo. Masuo ayaka elda hatipotauriana. Amen. Kwanzi mazita ari pasuo rimwe nerimwe ndemwana waIsraeri. Sure. The 12 tribes. Amen. Of Israel. Sure. Poita mutumwa ipapo. Hallelujah. Amen. Pagede ipapo. Mwari ngavongwe. Sure. Pasuo raRubheni pane mutumwa wenyaya dzaRubheni. Sure. Hallelujah. Amen. Pasuo raNafutari pane mutumwa wenyaya dzaNafutari. All right. Mwari ngavongwe. Amen. Amen. Ko zvinoitigwe izvi umwe noumwe wanga nechivi chake panyika. Haungopindi napasuo ravamwe. All right. Simeoni mamuzive vakomana vehashaka. Yes. Simeoni naLevhi vakauraya maShekamites. Sure. Zvikanzende mundodzingiswa vari kwakutsvaza kupedza varume vehasha but vahwigwa nyasha naJesu. Pana varume vane hasha pano. Usakuza hasha dzako enda nadzo kuna Jesu. Amen. Kana waponeswa manje kana tamira
wakatarisana neguta so haungopindi nesuo rawakatarira unopinda nepanaftari zvanzi mutumwa wanaftari wati haiwa iwe uri wehasha iwe haupindira pano wandopinda pane rajosefa zvanzi haiwa ibva pano hauziwa josefa iwe wandopinda pana simeoni mutumwa woti it's okay. Haleluya. Ropa rajesu rine simba rinopingura vane hasha mai dzinopenga dzepachera zvinonzi chera unopenga vakapingudzwa najesu vanopinda naSimeoni. Amen. Amen. Penyu hwose uchidhavaza mukadzi rudzi rwedu tine hasha varovi vavakadzi vakaregerekwa vachapinda nesuo raSimeoni. Amen. Hallelujah. Blessed are those. Unoti uchitarira zvawaimboita wotarira pawakupinzwa unoti Mwari ndiregerere ndini here ukaverenga Nafutarika inda pana 14 na Genesis handingapedzi nguva ndichina nguva. Nafutari ndio chikomana chezvinonaka. Amen. Chikomana chemari eka Asha pamukomana waifarira richifutu chireka kumanya kuma tichina nguva. Unoziva variko vanhu vanopingwa nezvokudya mwidzo yake iri pachikafu but kana ukakunda unoponeswa. Amen. Hallelujah to God. Amen. Tinopinda namasuo handizorege kupinda namasuo. Nyaya yaJudha maikangamo chero wakambokuita upongo kwaJudha kuri mberi kurara nomurovoro kurara natama shasha dzamasimorals dzakaregerekwa dzinondoguma raJosefa zvonzi haiwa kwani kuno zvawaita hazvizi right. Ungarara namaid mukadzi aenda kuSouth tashiwa zvakaitika but wakasuka nguvo iri handakasuka. Amen. Zvonzi pinda mutumwa waJudha woti it's okay. Judha watopinda. Judha urimo. Amen. Judha urimo. Amen. Urimo. Amen. Mukoma Judha urimo. Chero pakudla muchida kundogara Mose naJudha muchitaura nyaya dzokukunda ndo panenge pakagara David kuti David wachifambisa zenzo vakomana zvakaoma. Solomon unoti ashuwa shuwa zvakaoma vakoma mumudhara waisenza pakamba anoti ini zvazvandiwirawo pandakaenda Mozambique kuJudha but Mwari ngaavongwe. Amen. Kemeeting yemhondoro ndakareka. Haleluya. Mwari ngaandiropafadze. Sure. Topinda namasuo ndosaka Bhebheri chiti vakaropafadza vachapinda namasuo. Kupinda namasuo kupinda namasuo utipozera uchipinda zvimasuo zvamaofisi kaindozivana navo haya zvichapera izvo pane suo richapindwa navatsvene. Amen. Aikaka Sure. aika vana gadhika varume vanga vane ng'ombe mafama kaya manyu namaold. Amen. Pane zvivi zvamafama zviripo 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 atsiruwa mugoma madomasi kisa chibagwe chakare pasi wese achitsva pamusoro pamaketi kana achirongera madomasi anotengesa kavoranda anogara pasi oita bhesi otsigira matatu kwawo unonyoresa fertilizer achiresva mahectage sokuti haamazivi kunyoresa akawanda kuti apuwe zhinji mwe agotengesa. Ndati pane zvivi zvamafama vana gadhi varume veng'ombe but mafama anenge ariko. Amen. Anenge ariko. Tinopinda namasuo. Blessed is the man. Amen. Achapinda namasuo. Sure. Pane zvivi zvavakuru vana Zebhuroni vamamechanda Isaka vaiva vatengesi vana Zebhuroni kumana maindigenous aripo ere maindigenous anopa makati kuti awane matenda anopa makati awane matenda. Pane suo renyu kana watendeka. Amen. Pane suo rako unoti handizopi kati ndichataura naMwari. I'll move many via God. Ndichabudza Mwari, Mwari open doors for me. Amen. Pane suo rana Joseph shamwari. Amen. Vakomana of many colors. Yes, the men of many colors. Macelebrity kaya. Ukuthi kana ari pachikoro ndo Mrs School. Kana ari pa college ndo Mrs College. Vanofamba sama peacock because vakapuwa kakungoita zviri nani naMwari. Vachaponeswa vakareka kuzvida. Amen. Vachaponeswa. Pane suo ravo. Pane suo ravo. Shamwari richapedza nguva. The blessed of revelation. Amen. Ndoda kuropafadzwa nenzira ya revelation. Vamwe vakundibvunza kung'ombe chi komota chi aiziropafadzwa here chindapana 6:33 tipedze nyaya. Mateo chapter 6 verse 33 shiwa
Vesi ya 33. Vesi ya 33. Asi tangai kutsvaka Tangai ushe kutsvaka ushe hwaMwari hwaMwari nokururama kwake, Yes. izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Pane ane rechirungera manye pano. Manya shamwari. Iwa. Dakuti muwe qualification yezvinhu zvacho. Unoziva kana waropafadzwa nerevelation weiso. Chiwa, vamwe vakufunza saka Mwari achatipi ng'ombe here, achatipi dzimba here, achatipi mota here. Saka izvi zviropafadzwa here idzi. Chiwa. And he will give you. Seek ye first. Okay. Yeah. Starting from 6:33. And he will give you all you need from day to day. 6:33. Yes. Version imwe ngaibuye. Tichinje usabe. 6:33. Yes. Matthew. Yes. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added. All these what? Things. Motachi. Things. Ng'ombechi. Things. Diresichi. Things. Imbachi. Things. Koma blessings in the happy. Enter ku Revelations. Amen. Ndoma blessings engubaya. Zvimwe zvose zvainzi maropafadzo. They are what sangano? They are things. Kana waropafadzwa manje neprocess ya revelation, Mwari ozokupa things. All right. Charaka kunyima things. Worry, because you have something which is more than things. All right. But kana ropafadza yako iri things. Ukashaya things. Waramba Mwari, warasikirwa ne blessing. Saka chinotanga I blessing, wozopiwa things. Kana ukashaya things, iwapuwa blessing. Hauna basa nazo, because una Mwari with things. Amen. Kuvana Mwari with things, washaya things. You don't worry, because they've got something greater than things. Amen. Amen. Toda kuna mataiso. Taneta na wana noraramira things. Iyo uri muchivi asikana dumbura dinda. Upfu nematembo oti ndaropafadzo. Those are things. Chinozoita Mwari kana afunga kukupa things zvaanoita manje. Kana ada kuzokupa things hazvinetsi. Unotora chikadhi chako cheimba yokudenga ya mansion iri pakona Hallelujah Square. Woinda kumukuru wehousing muChegutu. Wondoti uyu munomuziva uyu. Housing manager woti handimuzivi. Jones actually is an occupant of a heavenly mansion. In a golden door, golden handle, golden bed, golden walls, golden cistern, golden floor. He had him a golden morning shoes, golden pajamas, golden teeth, eating a golden apple. Amen. Golden plates. Saka this guy mufambi citizenship yake izi muno muChegutu. Iye ndo kudenga ari kukumbirawo kastendi ka 200 square meters kokupicha katende kake. All right. Benzi ndo rinoramba kupa mukuru uyu. Stendi. My blessings and my things yedu tinomawana via the blessing revelation. Amen. Kana kuri kupasa chikoro Mwari unoenda kumumaki webepa reexco kuti uyu wamaka kumakira uyu akatograduate uyu haana cape of knowledge, ane the crown of life uyu yakanyorwa zita rake uyu.
robe of righteousness gown racho ratogadzirwa is a candidate, and chancellor wacho weuniversity yacho is Messiah himself. Akagraduate ane BA born again. Either mamunyima kana mamupa, it doesn't change his status, but zvingatokubatsira kumupa, at least your value shall be added. By association I shall bless you because you have done favor to my son. And then wacho anonzi Mwari aundizi ina ari kurikomenda mfana. Ndiri ndakasika zino rako rari mumuromo mako rinotora identity 7 years kuristada. I was there before the beginning began. Everything which is a beginning is a beginning in him. I am God Elohim. Uyu mufana ndinomuziva, saka ndinokumbirawo umupasise mathematics, umupasise cost accounting. Hapana university inofoidza munhu by recommendation yaMwari. Kana Mwari atifoira ane chinangwa, because zvinoita Mwari noupenyu hwedu anoti driver via crucibles. Every setback is a setup for a step up. Saka Mwari pamwe anokudzosera sure in order to lift you up. Ukaona vafana vachitamba bhora, kana aisa bhora papenereti, mufana achidzosera kumasure, hakuzi kuramba kika bhora, kutsvaga simba kakudzoserwa sure kwomupenyu naMwari, hakuzi kurambwa. There is a testimony in every trial. Ziva zvauri uri mwana womamwe, you are blessed. Kone denga nempambaira dzepizza iwe uchagara pakamrebo. Mtu asanisha mglobo chekake hawatungangiroziwa, hautumanija mashefa matu uchatungangirozi. Ziva your status. Pastor ushokunze autuna vana vaMwarika. I want to be blessed in revelation way. Amen. Chokutanga chitanga spirit zvitebe. All these are things, but we want to be blessed in the revelation way. Taneta nezunu without righteousness. Turati Mwarambo to qualify at the people tsene hwake, then we enjoy. Amen. By recommendation of the great God. Vangani pamanero anas vari kuti Mwari ndibetserei. Amen. I want to be blessed in the revelation way. Tandikurana sokuti kana usina Bible tenga Bible, uverenge Bible. First among us all books aungaverenga, put the Bible first. Put the Bible first. Ungaverenga counting, put the Bible first. First among us dzimba dzose dzamuri kuda kuvaka imi, put the church of God first. Vari kuvanobva kumasangano ane church dzavana ma20 dzisina kupera, but apedza dzimba dzake mbiri. We are not serious. We are not serious. A blessed mindset who put the church of God first. First among us all buildings, my White House or America is not as important as the church of God. All parliaments of the world cannot be important as the church of God. Put God first. Among us all pieces of furniture, inga sofa and mahogany, put the cross first. That old piece, the rugged cross made from old wood, is power than all pieces of furniture and all accumulation. First among us all people must celebrate at no pampiri. There is Jesus, the celebrity of celebrities. Put him first. Consult him first. And let him give you the blessing of revelation. With our hands raised up, Pastor Osho Kunze, commit us in the hands of the Lord. Thank you. We want to be blessed in the revelation way. Thank you. Baba wedu wekudenga. Manero ano wanakomana ne wanasikana tasimudza maoko. Amen. Ekutenda kuti tinoda kuponeswa. Hallelujah. Manero ano ni nzira yakatsanangurika. Tinoda zvose zvamakanyora mukati mebhuku raRevelation. Amen. Zvititere, zvitikomborere, zvitisvitse kumusha. Hallelujah. Toda kumutenda ine kumira kwamaita nemuranda wenyu. Amen. Wamapa shoko kuti ripinde mukati mewanhu. Amen. Kana rapinda mukati medu nemoyo yakaperera, tinokumbira mazita edu asabude mutsamba reupenyu. Amen. Manero ano patakuenda kundorara, tinokumbira tirare tichifunga nemi. Amen. Nekuti mimi matidzikinura usiku wanhasi. Amen. Mangwana patichamuka tichigamuchira zvezvidzidzo zvakasiyana siyana, tinokumbira izvozvi zvidzidzo zvirambe zvakatibatirisa
chitende nemi. Amen. Nekuti kwamuri chete ndiko kuno upenyu husingaperi. Amen. Zuva ramucharidza tsuri nehwamanda wakafa muna Kristu achitanga kumuka. Chokwadi. Toda kuonekwa kana isu tarara kana tiri wapenyu. Sure. Tisangane nemumakore pamwe chete nehama dzedu. Amen. Tizogara kudenga narini narini nekusingaperi. Tanamata muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Amen.